gurukuru. Imbo tinokuchingamidza Gweta Chisume. Maita basa Mai Chisamba. Zita rangu ndinonzi Debra Mwase. Ndiri Gweta. Ndinoshanda neKatswe, ndiri seshamwari yeKatswe, uye basa rangu rinonyanyonangana nekurwira kodzero dzemadzimai. Maita basa. Tinokutenda, tinokuchingamidza muchirongwa. Toda kuti usununguke uchitibatsira nekuti dzimwe nguva mitemo yatinozotaura isusu ana mai nana baba nana chi pamwe inenge isiri mitemo chaiyo. Imunotibatsira kuti aiwa ayo mafungiro evanhu, iyo ndio mitemo. Tiri kutaura nyaya inorwadza vadikani senyika yeZimbabwe. Manzwa nyanzvi dzedu dzanga dzichitaura Otilia naTalent vachitaura kuti vana vari kuenda kunoita chipfambi nekuti vari kushaya zvekudya. Munyika yekuti iwe neni tiri kunorasa sadza kubhini, mumwe mwana ari kunombunyikidzwa upenyu hwake. Chiko chambonyatsonetsa, chiko chambonyatsoitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndinoziva kuti tinogona kukunda tikabatana pamwe chete. Muziso remutemo ndaakutanga newe Debra. Muziso remutemo vamwe vangati ko mungataure kuti vana vari kubatwa chibharo here. Handiti vana vari kuenda kubhawa vega, vana ava vari kuenda kumabhawa, vana ava vari kuenda muzvimanight club, vana nokuti iye zvino izvi kunyange vanhu vakawanda vakungoitawo zvimabhizimisi izvozvo zvekungoti vanhu vawane bonde rekukurumidza. Kukana azviendera ega kubhawa iri sarudzo yake yekuti ari kunotsvaga sadza, munhu anosungwa here kuti abhinya munhu chibharo here? Mazvita Mai Chisamba. Ndingade kutanga kutsanangura kuti mutemo wedu unochengetedza vana, uye zvakare unochengetedza vana mukushungurudzwa kwepabonde. Chekutanga ndingati kana mwana ari pasi pemakore 12, mutemo wedu unoti haakwanisi zvachose kutendera kuenda pabonde nemunhurume. Zvachose haakwanisi ari pasi pemakore 12 years. Saka nyange mukataurirana mukabvumirana kusvika pakadii, chinenge chiri chibharo kana mwana ari pasi pemakore 12. Mutemo wedu zvakare unoti mwana ari pakati pemakore 12 ne16, nyange akatenderana newe kuenda pabonde, kutenderana newe kwaaita uko vanokuti hakuzi valid kana kuti hakuna kukosha. Hakuna kukosha. Saka naizvozvo ndoyaya inonzi kuenda pabonde nemwana wechidiki kana kuti sexual intercourse with a young person yaimbonzi kare statutory rape. Ndo inoitika pakati pemwana ari 12 and 16. Saka naizvozvo nyange mwana achinge azviendera kubhawa, mwana achiri mwana, nyange aenda mari mutemo unoramba uchingomuchengetedza nokuti mwana, whether ari pakaipa, whether ari pachi, whether ari kupara mhosva kana kuti chii, mwana anongochengetedzwa nemutemo. Ndizvozvo vadikani, apa tinozorasika seiko kana vana baba voda kuita bonde nevana. Nekuti kana munhu akasvika pamba akatukwa kana kuti akasabatwa zvakanaka akangogutsikana chito kuti ndasvika paine vana, anogutsikana kuti vanga vari vana. Kukana toita izvi uyanga uhu hamuchanzwisisa sekuti vana. Ndinokutenda nekujekesa ipapo nokuti vamwe watakakurukura navo vaita aiwa Mai Chisamba maakutodzvinyirira vanhu nokuti vana ava vamwe vaitoti tiri kutovabatsira. Regai ndimboenda kuna Otilia, hanzi tiri kutovabatsira vana ava nekuti vana ava vagara vachitambura. Imimi kana mavawana vana ivava munonyatsoongororo here kuti havana mhuri dzavo? Nekuti muongororo netsvakidzo yatakaita takatoona kuti vamwe vanoita chindenda, akangouya akaona mumwe akapfeka kahembe kakadai kana kuti akagadzirwawo zvakadai, unzi ndakaona wana mari yangu nezvakati zvakati, akutoendo. Asi kana taakukurukura navo sevanhu vemutemo, sevanhu vanobatsira, munzwa ndakafirwa naamai, ndakafirwa nasekuru, ndikutogara naambuya, munopinda mazviri here mumuridzi? Maita Mai Chisamba, ndofunga mukutanga ndingade kungopa mafungiro angu pane vakataura vakati tiri kutobatsira vana. Ungabatsire mwana sei kana uri kumubhinya? Nekuti kana uchiona kuti mwana haana chikafu, kunze kwokuti umuti ndipe bonde ndikupe mari, uri kudi kungomupa 50 cents yacho kana ringave $1, ndokuti uri kubatsira mwana. Uyezve mukushanda kwatiri kuita nevana ava, tsvakiridzo yedu takaedza kuita tsvakiridzo yakadzama. Takasvika pakushanya mudzimba munotogara vamwe vana vachona. Vamwe unoona kuti pamwe mwana ane 16 years ari kuchengeta munin'ina wake pada pamwe makore 12. Mukuibvunza kuti zvakazosvika pakudii kuti muzonge makugara mega uye mange makutengesa bonde, vanenge vachikudzwa kuti dzimweni dzenguva takashayikirwa nevabereki tikasara tichichengetwa nevehukama vaisatibata zvakanaka. Uye vamwe vanenge vachitizvonese muenzaniso wemwe mwana wandafunga mupfungwa dzangu aiti ndinogara nambuya vangu. Mbuya vangu havaone, havana chavanogona kana kuti tiwane raramo tingaite sei. Ende mudzimba mataifamba waiti ukapinda mumba
munenge musina kana chekurakidza kuti makambodyiwa here uye muchatozombodyiwa here zvakare. Saka mukushanda kwavo takanyatsoita tsvakiridzo yekuda kunyatsoongorora kuti vana ava zvavari kutaura ndizvo here, uye mukukurukura navo vachitiudzawo dzimweni dzembunyikidzo dzavanosangana nadzo. Asi chandingade kuti muzive ndechekuti vana ava zvavari kuita havasi kuita nekuti vari kuda, inyaya yekuti vari kungoda chekudya. Ende mukutaura navo vanenge vachikudza kuti ndikangowana anondichengeta kana kuti anondipa mari yekuti ndidzokere kuchikoro achikwanisa kundiwanira chikafu, izvi zvandiri kuita izvi handisi kuzvida. Ndizvozvo mashoko makukuta auri kutitaurira, asi zvinoramba zvichingotibata mwoyo. Regai ndimboenda pana talent. Zvinoramba zvichingotibata mwoyo kuti zvinozvoitwa seiko, kurasika kwedu here, nekuti munoziva zvinonetsa kana tichikurukura nyaya idzika, hakuna anotambira mhosva. Iyi mhosva iyi yatiri kutaura ka ndeyangu, imhosvawo yako. Isusu muZimbabwe wese wese chizvarwa chese cheZimbabwe akatora kuti iyi ndisu takundikana. Uku ndo kunonzi kukoniwa uku, kugara mudzimba dzedu tichidya tichipfeka, kuine vana vadiki vane makore asingasviki pa10 vari kutengesa miviri yavo. Tinoda kuti Mwari vatibatsire, vanonamata nevanoita. Ngatibatsiranei kuti zvinhu izvozvi zvifambe. Ndiri kuya pauri ndazwa pataura kuti vamwe vanozoda chikoro, vamwe iye mwana akadai ambopinda muupenyu hwomumabhawa uyu anozoenda kuchikoro here? Haisi inenge yatonhura here? Nekuti kana atangisa upenyu uyu, imi muri kuona here achinyatsovandudzika chaizvo. Muongororo nezvatambe tichikurukura satapinda ndane mubvunza yako muviri, vana vanonyatsovandudzika here? Asi zvakare ndoda kuziva nekuti tinonzwa nyaya kune dzimwe dzine mukurumbira, tinonzwa kuti kubooster kwanetsa nedzimwe nzvimbo dzamuchatiudza. Chii chiri ikoko chiri kukwezva? Ndoda kuti nditange ndapindura mubvunzo wenyu wekutanga. Ndakatarisa munhu wese ane basa kana tikatarisana nenyaya dzevana. Pakukura kwedu takakura tichiziva kuti munhu wese mukuru uchasangana naye mubereki wako. Izvi sekatse ndizvo zvatinotarisiro yedu yekuti munhu nemunhu achawana chipandi chake chekuti aite pakuti tibatsire vana. Asi isu sekatswe panewo zvakare zvinhu zvatakatarisa zvatanga tichiti patiri kutsvaga rubatsiro kuti vana vaona rubatsiro sei, tanga takanyanya kunangisana nazvo. Chekutanga, vamiriri vedu veparamende pane nguva yatakatombofamba navo tikaenda navo kunonzi kuHopley muno muHarare. Tikaenda nevakanobva kumapoka akasiyana siyana muparliament imomo, tichinovaradza kuti vana vakazvitaurira vega. Saka chataikumbira kuvamiririri vedu veparliament changa chiri chekuti mitemo yambotaurwa neGweta kuti vari under 12 ndo vanga vachinzi kunobva kwatonzi kubatwa chibharo. Asi pane mukana uripo pakubva pa12 zvichienda pa16 unoita kunge mhosva yaderera. Saka isusu tanga tiri kuti kana mwana anzi mwana nebumbiro remutemo weZimbabwe akanga abatwa chibharo nemunhu mukuru, chibharo hapafanirwa kunzi pazonzi asi zvakazenge zvati. Ndo chaive chikumbiro chedu chekutanga. Chechipiri, panyaya yedzidzo mabvunza zvakanaka mukati vana vanodzidza here ava. Ini pakudzidza kwangu ndiri mudzidzisi, pataishanda Zororo rapfuura irori, vana vechikoro vari paZororo, pane chimwe chikoro chatakakumbira ndikati toda kuti timbonyatsoona kuti vana ava zvechokwadi here vanoda kuda zvechikoro. Takatenga mapenzura nemabhuku. Vana vaiuya zuva nezuva vachiuya vachigara muzuva nekuti panga pasina pandingati pekudzidzira pakanaka. Asi waiona kuti vana vatori nechido chiripo. Saka kazhinji vanhu vanoti nechekure vanokwanisa kungofungidzira kuti vana ava havadi kubatsirwa, asi vana vanoda kutobatsirwa. Chataiona isusu ndechekuti kunyange dzimwe nguva akasatadza ake kuzoti angaenda kana kuyunivhesiti asi hapana chingamutadzisa akawana mukana wekubatsirwa. Akatadza kuenda hake kuyunivhesiti anokwanisa still kuti akwanise kuzviraramisa nedzimwe nzira. Ndizvozvo vadikani muri kuzvinzwa kuti vana ava vanogona kunge vachienda kuchikoro, asi ngatiregei kurasa mberi